Zimbabwe's parliament has scheduled nationwide public hearings on the Constitution of Zimbabwe Amendment Number 3 Bill, HB 1 2026, from 30 March to 2 April 2026. Sanapinda mashoko obuda panguva ino, chinzwa mashoko ari kuda nyogwa muThe News Hawks. Chinzi aiwa, the Zimbabwean parliament yauya nemashoko ayataura ichiti aiwa, iri kuuya panguva nechischedula a nationwide public hearings panhau dzemaconstitutional amendments, kutanga on the 31st of March to the 2nd of April this year, 2026. Then subscribe or like on the bell icon. Tipinda muna 1 rambira chiti these consultation meetings are a constitutional requirement under section 328 4 to facilitate public participation before major changes are made to the supreme law. Ndo patasvika pamuri Zimbabwe vari kuya pachitsanangurwa pachinzi aiwa, Parliament of Zimbabwe yauya ichiti aiwa, tomboita mapublic hearings panhau dze2030. Mhuri yeZimbabwe, inhau inyatso kuonekwa kunzi yapindirwa nemagenerals, ende zvigananda panguva inoi zvava kusheka kunonzi kugeda geda kwemeno after kuwanikwa kunzi maretired generals havasi kuita zvekutamba. Comrade Bombshell Geza pavaimbotaura, takunyatso kuona kuti these guys vaisapota Bombshell Geza, but panguva yacho vanga vasati vanyatso kuona the weight yethe issue. But panguva ino yava kunyatso kuonwa kuti maplans ezvigananda panguva inoi haatombomake sense and anonyatso kuundermina marights nemaideals of the liberation struggle. Now they are standing up to voice nekustopa this 2030 plan. Pana comment section medu, dzafungiro ei moti kudii pamusoro pechitiko ichi? So subscribe or like, chit on the bell icon.